Makadi ndinoitwa Mbali. Ndinofarira kutamba bekta. Ndira mai kumwana wangu mumwe chete. Ndakatanga kutora ma drugs after ndaita miscarriage. Ndopa ndakatanga kuputa kunwa nekutora bronco. Ndopa ndaikanganwa kunwa ma birth control pills angu. Pamwiri pangu pakaita ma problems ekuti ndakazobudikira ndiri kuchipatara. Sikani ndakaita ndakaona mwana asiri kutamba asiri kufamba. Ndopa ndakawana counseling ikoko. Ndakabva ndanzwa kunzwisisa kuti ma drugs haana chanokupa. Ndopa ndakazokwanisa kuwana simba rekuti ndisiye zvema drugs izvi. Izvezvi ndasiya ma drugs ndine mufaro wakanyanya. Ndakakwanisa kuzobatawo mwana wangu mumaoko. Ende inini wacho ndane self love yandanga ndisina pamwe pesa apa.